Masquera say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya pani ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takigirai nyaya yabuda nepa Pretoria, and there is a demonstration yarongwa ni vanhu vari kuZimbabwe nzari South Africa, and they want to protest against zvigananda muri Zimbabwe. Mazimbos ari ku Pretoria hanzi taneta hanzi aiwa tanzwa muri Zimbabwe apasina kumira mushe musi wa 8 May hanzi kune demo yarongwa demo yarongwa after pani demo zvakare yakaitwa muno muZimbabwe nema professor nema lecturers pa UZ vakabuda vachitaura ivo vachiti aiwa mari yatiri kupiwa ishoma hanzi vari kupa $250 inova yakanyanyosiyana neyayapiwa kare nguva yaMugabe. Hanzi apo junior lecturer aipiwa mari kuonaita 2.5. so now zviri kunzi zvigananda zvauraya nyika vamunangagwa nevamwe vavo hanzi vauraya nyika. So vana veZimbabwe vari kuPretoria vabuda vachitaura vachiti they are protesting, they are going to have a demo musi wa 8 March. Hanzi vari kuenda kuZimbabwe neembassy iri kuPretoria vaonekwa vachinomacha against zvigananda. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi kuti ichabudirira here, is it going to trigger anything kana kuti there is a leaked audio yatakuigirai yabuda ichitaura kuti mapepa acho atofambirwa ende vatenderwa kuti vaonekwa vachipinda mustreet muri Zimbabwe. Hanzi they want zvigananda kuti zvisungwe, hanzi ana Whitney Uchivayo ngavasungwe. So tingade kusitanga wenyu toko kundisai audio yatakuigirai yatinoda kuti munzwe mwamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tichingoti kana usati wasubscribe, please don't forget to subscribe kuti vamwe tichikupai nyaya dzakaita seizvozvi. Tingoti inzwai audio ratakuigirai mwamadza zvamuri kufunga mucomment section. Comrade Mtwango, how can you come out muchitaura imimi kuti muri kucelebrate kuti Comrade Nyoka Yemabhunu akasungirwa mapepa kuSouth Africa and muri kutarisira kuti vadipotwe vauye kuZimbabwe vabakire mhosva yekuti vanga vachida kubvisa president pachigaro? Imimi weCIO wamunotuma kumakotsi vari kuuya nedhoketi yemhosva yekuti vakadya mari yemunhu yestand yavakatengesa kuZimbabwe. Ivo vasina kana stand yavo yacho vozotengesa stand, then dzanyaya mbiri dzamuri kuedza kubuditsa. Hamunyari here kutadza kurwa nevanhu vezera renyu? Vari kuwana Comrade Gezako ndo wezera renyu. Siyai vechidiki varatidze kushushikana kana kuti vataure nehurumende yavo vakasununguka. Ngatiregedzei kuda kutyidzirana nekuda kumbunyikidza vanhu kuti vasataure panenge pachikanganiswa mune zvekuita nehurumende. Kungoti Mtsvango wawaita mukwasha wedu kumanyika uko, hatichanyanyi kuda kuti tibate zvakawanda. But imimi saMtsvangwa ndimi makatanga kutaura imimi kuti if you can't deliver, you need to surrender power. Makasungirwa here mhosva yekuti moda kubvisa president kana kuti maitaura zvinhu zviri very clear and straightforward zvatakafara nazvo tikakuombererai maoko? That's the same message yanga ichitaurwa naComrade Nyoka Yemabhunu. Is the same message yatiri kutaura izvezvi. Last week takaona malecturers epaUniversity of Zimbabwe vachistrika vachiti lecturer munhu akafunda makore nekupfeka nguo dzinodhura dzekunzi agraduate, madoctors, maprofessors, muri kuvapa $250 yekuAmerica. Asi ivo pavari kubuda vari kutaura kuti vakomana, pamakabvisa Mugabe vanhu vaiora $2,250 malecturers vachitoti ishoma vachitarisa nebasa ravanga vachiita. So kana vadzidzisi vepamauniversities vabuda vachiti tidzoserei pa$2,250 atatagara tichitambira, imimi if you can't deliver, surrender power. That's the message yatiri kutaura panapa. Ma-general civil servants, mapurisa nematicha wekuMinistry of Agriculture nevamwe vese havana zvakawanda zvavari kuchemera
vari kutaura ivo kuti tidzoserei pamasalaries atakambonga tichiwana $560 kana mada kuwedzera mosvika pa$650. Zvakamboitika zvinhu izvozvo zvinogoneka. If you can't deliver, surrender power. Then majunior soldiers ari kutaura ivo kuti tidzoserei kuma$560 kana mada kuwedzera motisa kuma$600 and something, nekuti tiwanewo mikana yekuti maloni ataimbowana tichipiwa as civil servants yekuti you could get loan zviri very easy about $4,000 wobhadhara zvishoma nezvishoma kumabhengi. Mikana iyoyo idzoke. Imimi moti hanzi vari kuda kubvisa president. If you can't deliver that, you simply need to surrender power. So ndo zviri kutaurwa nevana veZimbabwe, ndo message yaComrade Nyoka Yemabhunu kuti maitikira ari kuita zvinhu. If you can't deliver, be ready to surrender power. So iwewe unongoramba uchingoti we have a mandate yekusvika 2028. Kana vanhu vaona kuti 2028 acho uri kukundikana, then worayamba wakanyarara here kutaurira kuti muri kutadza basa, ibvai papinde vamwe, because tine a lot of options as Zimbabweans. So imimi moda kuita zvidzoi muri pamaposition, you don't know what you are talking about. Every time we are just talking of manize this, manize that. We are tired of that. We need to see zvinhu zvinobatika paground. Hatisi kuda vanhu vanoramba vachitaura, right? Since tamboti ndimukwasha wedu kuwamanyika, hatichadi kuramba tichitaura nezvavo Mutsvangwa, but please Comrade Mutsvangwa, dzidzai kutamba nevanhu vezera renyu. Siyai vana vadiki vari kugadzira generation ramangwana ravo vagadzirise, musatiudzire zvekuita musoro wambuya wenyu. Then now taakudzoka paissue yedemonstration. Demonstration iri kuenda kumberi macomrades, whether they like it or they don't like it. Reason yedemonstration toramba tichidzokorodza kuti we have noted kuti the embassy of Zimbabwe in South Africa iri compromised. They are playing hand in hand nezvigananda vachibika ma-ID documents aComrade Nyoka Yemabhunu to such an extent yekuti pairi kupiwa nema-lawyers to verify the correct papers, they are saying kuti these are wrong papers. Imimi vanhu vekuembasi, imimi Comrade Nyoka Yemabhunu akazvarwa 1977, makamuwana kupi imimi? Muda kumuita movet here or what? Please tinyareiwo, let justice prevail. Hakuna munhu ari kutaura zvekuti we want to unseat someone. We are saying whoever can't deliver must surrender power. There are ways dzakawanda dzinotaurwa dzekuti vanhu vasarende power. Paitaurwa neissue yeimpeachment kubva kumovement yeGeza movement. Vakataura kuti vanoda kuita impeachment, vanewo dzimwe nzira dzavainadzo. Isisu hatisisu takadaro, takazvitsigira izvozvo. Asi isisu M31 movement tee tichitaura kuti isisuwo tinowo nzira dzatinoda dzekuti change iwepo. Kazhinji isisi tiri kutanga tataura kuti gadzirisai apa, gadzirisai apa, gadzirisai apa nepapa. Handiti tiri kuzidzisana. Ndo zvinotaura M31 movement izvozvo. Hatisati tasvika patime yekuti chibvai, but tiri kuti gadzirisai. First thing chatoda kuona chigadziriswa, kana muri vanhu vanoteerera, ma-lecturers akataura last week kuti please tidzoserei pamasalaries edu, vadzoserei pamasalaries avo. Then the next concerns dzinenge dzichiuya, they need to be listened. Kwete kuvhundutsira vanhu kuti muri kutaurire no. Let's respect each other as fellow Zimbabweans. Generations come, generations go. So musaite unga kurunzi muri madhara embeu, hamusi wembeu ba. Your time, you saved your time, it's time to go. So accept kukura, accept age, accept failure. Hazvinyadzisi kuti takundikana. Munobva vari kuti vanozvigonawo zvigona. Variko ma-forces akawanda ari kutaura kuti sisi tinogona kurova basa iri zvakanaka. So ngatirespektanei. Kana taakutadza kurespektana, muchienda unoita press statement yekuatakawana no. Isisu vamwe tinozopedzisira tatsamwa nazvo, hatizozvifariri. Tsiurikai mukwasha sesamutsvangwa, ngatiitei unhu toita discipline, to-maintaina ma-principles amakataura kuti whoever can't deliver kana ari president wenyika, he must surrender power. Wopa vapfana vanozvigona. Nesuwo taatosvika kuma-40 years, taatotaura kuti tinozvigona, tipei muone kuti nyika inake here. You give us
tipei muone 2-3 years nyika inenge yahuchine mukaka, especially nemaminerals resources atinoziva kuti arimo muZimbabwe ari kubiwa nevashoma vari kurifeiwa naComrade Chiwenga wachinzi zvigananda. So zvigananda izvozvo tinozviti pasi nazvo, ngavachireka kuomba vapfire mweya wekuba, dhimoni rekuba ribude mawari. Kana zvanetsa tine wezvemweya wakawanda muZimbabwe, tinoita 3 days of prayer and fasting, tonamatira dhimoni reumbavha, dhimoni reugananda robuda, nyika yoende kumberi. Kwete kuti sisi tiri kutaura kuti pane dhimoni apa ngaribviswe moti hanzi vada kubvisa hurumende pachigaro nechisimba. Hatipo pakuti toda kubvisa hurumende pachigaro nechisimba. Don't misquote our comrades. Musawa misquote vana comrade Nyoka yeMabhunu. Those people, they mean what they are saying. They are representing their generation. You represented your own generation, so don't threaten vana tatenda. So musi wa8 toramba chidzokorodza, tiri kusangana nesu tichanga tiripo. Ngatisanganei macomrades pademonstration yatinenge tichiita. Vanotaura zvavanotaura, yes ite chingo kuti chikunzwai. Musati drag isisi kupinda personal fights enyu. Muchiti vana comrades ari vakavazoti vana Gambakwe vakadai. Vana Gambakwe vanhu vari kushanda kuspreada message yavo. The way they present it, kana vaipresenta differently from the accurate points dzinenge dziripo, it's their issue of presentation. Credibility inoluza ndeyavo. Hatina patakavaataka isisi. Tiri kuti message yavari kuramba vachispreada ngaiende, because he is alerting vana veZimbabwe kuti tikurumidze kuziva zvinhu zvinenge zvichiitika. The only thing chiripo ndecheti we don't have contacts with them kuti tinge tichivapa the correct information, but the bits and pieces which they get, they are serving a purpose in terms of publicity. Hatina kuvataka vanhu vakadaro. Vatakataura nezvavo tichiti pasi navo, mazita takapai. So ivavavo toramba tichiti pasi navo, pamberi nekubatana, pamberi nerevolution, pamberi nemarch yemusi wa8 tatenda Zimbabwe. Muswere munyasha.